generation yedu kurara nemunhu kwachipa. Dola unoita zvaunoda, inoita machikichori nedola. Nyanda inozvomuzora nasi inyaya yaitika iyo kuti money. Kana uri munyowani pano pa Hatirari 263 chandiri kukukumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell. Chimani nasi taine nyaya yatavhukunyura iko kuchimani yemurume uyu ane 25 years. Murume uyu ane 25 years akakecha tete vake. After akecha tete vake zvichiratidza kuti izvo tete ava vari kunzi tete vake avava ihanzvadzi yababa vake. Akaikecha nedola, akavapa dola vakawirirana zvakanzi tichararana tese ka2. Ende tete ava vane 17 years, iye ane 25 years. Zvinei vararana kudaro yanga iri secret ende zvaisabuda, zvaisafanira kubuda kuti zvizikanwe nevanhu kuti vakararana. Asi chazoita kuti zvibude inyaya yekuti musikana uyu akabata pamuviri. After abata pamuviri akabva azivisa veugama kuti ndine pamuviri pehama yangu. Tinokumburota zvaunofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Mukomana uyu paakanzwa izvi ane 25 years nyakumitisa tete vake, akasungwa nemapurisa akapiwa 12 months akabvisirwa 5 months zvakanzi ukasike kubuda uzochengeta nhumbu. Wakazvitarisa tukisangana nemakuna mukurarama, tukusangana nemakuna mukurarama, ndio vanhu vari kutadzisa mvura kunaya avava. Tinokumburota zvotofuka comment section kuti zvinoita here kuti mukomana uyu azorora tete vake. Much love.